Zvino zvinomira zvakanaka munyika yeZimbabwe. People are not sure, avazi kunyatsoziva kuti zvii zvakarongwa. Panguva ine pane ma-suspected parallel running government programs pamwe chete nema-structures ari kuuya achiimplementiwa nezvigananda. Panguva ino zvinonzwa kunzi kune vamwe vanhu vari kutonotrainiwa ava ingava eparallel army zvisiri kunyatsonzwisisa kuti zvii zviri kumbopulaniwa nezvigananda. Saka pana mashoko ari kunyatsobuda pachena ari kuonekwa kunzi kune zvakarongwa ahead vanhu zvavasiri aware of. Panguva ine kuchirikwa kunzi they are now being used as a tool kuti inyatso kupusha for zvinenge zvichidiwa nezvigananda. Saka pana mashoko amuda panguva ine unobva subscribe or like on the bell icon. BBC Zimbabwe inoposta this picture amuri kuona our these forces amuri kuona who are saluting, who are being trained. Zvamuri kuona obdanyira chiti it created a parallel structures running government programs. The people who run these programs don't hold any government portfolio. Examples like Tagure, Tungwarara and others. What you see in the video below is a parallel structure of the army. Those youths are going through military and Chitepo school of ideology training. If you think those are just youth, then we are not ready to deal with the system. Zimbabwe is moving in a different direction. China, Russia, Cuba kind of political system. In future, the Zimbabwe National Army is going to be neutralized by this parallel structure. Muchasvinura henyu ndomashoko anotaurwa neBBC sezvamuri kuona achiti aiwa kwatova neparallel army iri kuonekwa kunzi iri kutotrainiwa vachiendeswa kunana Chitepo school of ideology zvichinzi aiwa vachatozodisplacer the national army kuchipinda this youth service yamuri kuona iri kuuya panguva ino ichinzi mayouth ari kutrainiwa but iri eparallel structure. Madevelopments ari kuda nyogwa pana BBC achitaurira pamusoro pezviitiko zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Pana comment section medu zvafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, hit on the bell icon.